Hello viewers, welcome back to my channel. Tiri kupfuurira mberi ndina memurandu vari kutisanangurira nhoroondo yeupenyu hwavo. Mem ndinokutendai zvekare nenguva yenyu. And chimwe chamataura matimimi pamakaroorwa manga makagara makadzidza already makava muri mudzidzisi wevana. Tine vakadzi vandingataure ndichiti pamwe vanoita sekuti vakutoita kunenge kuimba kuti ndai ndakadzidza, ndai ndakadzidza chinhu chakangokanganisika pandiri, handina kuenda wanirwa mari yekuenda kuchikoro. Vanhu vakadaro ivavo, what advice yamungakwanisawo kuti muvape? Chandingataurira kumadzimai especially ane problem yekukoti inini dai ndakadzidza, nekuti ndechekuti don't blame the situation yawakakura uri nayo. Ndambotaura kuti inini ndakakura ndine situation yanga isiri so conducive, but hazvina kundibata, hazvina kundidzosera kumashure dai. Saka make use of the time yaunenge uinayo panguva iyoyo, use it. Rega kuti dai nekuti dai habatsiri. Taura zviri kuitika iko zvino. Hauna hako kudzidziswa nevabereki vako maybe for those reasons, kana kuti pamwe ndiwe futi wakatokanganisa nguva yekuenda kuchikoro waitamba. Saka izvinezvi wakuzvinoti kudzidza kunokosha, but you still have the time. As long as uchiri mupenyu, there's nothing that's too late. Everything can be done. Kana munhu ane 8 years achienda kunotora driver's license, what more iwewe wema 35 kana wema 40 unogona kutoverenga wakatoita degree. Izvozvi inini pano ndiri kutoriva variriri, ndiri kutoida PhD, so handisi kudzokera kumashure. Aiwa, tinotenda zvikuru nekusanangurwa kwakanaka. Tichidzidza kuona kuti aiwa makore hazvina basa kuti wane makore mangani. Zveshuwa zvavari kutaura kuti vanhu vakuma 8 years. Takaona vanhu vakawanda vavakuru. And I remember this is the man ainzi akatonyora matric anga ari kuma 60s, between 60 and 64, but akatonyora matric yake akatopasa. Saka izvozvo kunge munhu pamwe asina kunge akaenda kuchikoro zvinozokonzeresa kunyanya kuvakadzi vari kuzoti kana vakange vafirwa vari kusangana nematambudziko ekuti kuchengeta vana chaivo zvese hapana chaanenge achikwanisa kuita. Saka anopedzisira akuita mamwe mabasa asingatarisirwe semudzimai, akafanana nekuzonge atingati pamwe kuita gumbo mumba, gumbo panze, kuitira kuti mai vawane kuriritira mhuri. Saka aiwa ayo mashoko advice atiri kupiwa namemurandu vati aiwa enda kuchikoro, don't waste time yawawana iyoyo, shingirira zvinoita chete. Hapana age inonzi iyi ndo panopererwa kudzidza apa. Aiwa, hazvisiri izvo, unogona kuramba uchingoenda kuchikoro. Saka madzimai tiri kuadvaiswa zvinhu zvakanaka. Saka ndipo batai ipapo, uchinaye murume iyeye iwe uchiziva hako kuti hauna kuenda kuchikoro, pane zvakaitika kuti usaende kuchikoro, tauriranai nababa vachiripo. Kana uine shungu yekudzidza wodzidza. Ngatiregei kutora excuse, especially madzimai mazano isu takambokura tichingoti vanofirwa ichemberi, but kwakufirwa unoroorwa 2 years down the line wakutofirwa. Saka make use of the time yaunenge uina, and don't use kufirwa, don't use your widowhood as an excuse for development in life. Widowhood haistop any development muupenyu hwemunhukadzi, nekuti hapana anofamba akanyorwa kunzi uyu ane murume, uyu akafirwa, uyu akarambwa. Hakuna zvinoitika zvakadaro. Saka let's not use any condition yemunhukadzi as an excuse. Wonderful, wonderful. Anenzeve dzekunzwa ari kuzvinzwira, nekuti chokwadi vakadzi ameno kana vachiriko ataisimbonzwa zvokuti munhu anoswera achidziya musana unoita sekutoti watononokerwa kuti murume abude aende kubasa ndiwane kuenda panext door tinotaura kuti zvanga zvichiitika kwangu, nezuro vakazondirova, nezuro ndakatukwa. Aiwa, stop wasting time. I think tiri kutaurirwa paya stop wasting time yekusara uchinozvitaura uye achitaurawo, ende vamwe vacho zvavanozoita iwe ndounogona kutosara uri one, vamwe vese vachienda kuchikoro. Saka tiri kudzidziswa zvinhu zvikuru. And meme ndichidzoka zvezvo kwamuri, vamwe vana, vamwe vabereki zvavanoita kana kuti vakadzi kunyanya anogona kuti baba vakange vafa, vana havasi anenge vachitogara vese pamwe aigona kunge achivataurira kuti imi baba venyu vanozoita chakadai chakadai chakadai, kuti vana vave nebad relationship nababa vavo. Zvoita sekuti maexcuses amataurwa ayaya, amamuri kutaura ayaya, mune muchataura kuvana kuti baba venyu havaite, havana musoro, ewe chakazodii, kuitira kuti vana vavengana nababa vavo, zvekuti kana vakati zinge vatofa hapachisina relationship yekuti vana vange vachitombofungawo kuti baba vedu takati nababa. Imimi vana makanga muchivadzidzisa here kuti zvii
zvandinofunga kuti zvinofanira kuitwa nevabereki, vana amai, kudzidzisawo vana rudo pakati pevabereki vavo nevana vavo, nekuti nhasi unoishuwa chero baba vakaenda zvavo vakatungamira, asi vana vanenge vachitodzidzisawo kuti aiwa baba wedu ukafunga one zvababa wavo kufunga zvakanaka. Vana vachine pfungwa iyoyo here kuti paine kamukarelationship kakasina kunyatsa kunaka. Ndingati muri mumba chinokosha rudo nekukudzana, kupanana respect. Zvandinokanganisirana nababa mumba hazvifanirwi kuextenda kuvana. Kana vana vachizoita discovery method vega vakura, kana kuti wega achifunga even ari paeji yekuti achiri kuchengetedzwa neni, akada kutaura zvakaipa pamusoro pababa vake, handifanirwe kuzvitsinhira, ndofanirwa kumutsiura. Nekuti mubereki kuti unzi mwana hausi amai chete. Hakuna amai vakambeta mwana vega, hakuna baba vakambeta mwana vega. Mwana anoitwa nevanhu vaviri, saka mwana ndewedu tese. Zvatinokanganisirana isusu, even ndikaona mafaults muna baba tichiri tese paya, handitaurire vana. Izvozvi baba vakashaya kudai, so handiudze vana paikanganiswa nababa vavo. All I've done is kuvaudza kuti he was a good man. Had he not been there, tingadai tisiri zvatiri. Vakatidzidzisa, vakatiitira zvekuti vakafamba nesu, pavakagumirawo takasara tikatorera ipapo. Saka kungoudza vana kuti baba is good. Hauna musi waunotuka baba. Chero muchirwa mudzimba, kunemi vachirimo mudzimba, don't fight pamberi pevana, because vana, you make vana take sides. Vana havafanirwi kutora side rekuti amai vedu vari correct, baba vedu vari correct. Vagozvitaura vachiri vana. Asi kana vakura, vanogona kuzogara pasi vakufunga kuti asi zvaitwa namudhara zvezvi zvasiri right, zvaitwa namuchembere zvanga zvisiri right. Vakura vavega, and tinenge takugona futi kukurukura navo vachitotiudza kuti asi momuzi yamaimboita kuna mudhara yekukiya dho vari panze yanga isiri good. Apo munenge makuta zvenyu tichitoseka achitokubvunza mwana kuti saka inini muroora wenyu akandikira muchanzwa sei? Ndo zvainzwawo gogo vangu pamaikira baba panze. Aiwa ndativa nenzeve dzekunzwa zvavari kunzwa. Tatopindirwa nyaya yekuti pane panotaurika kunzi vana amai ndivo vakakosha. Tatotaurirwa zvakanaka panapa kunzi aiwa baba namai vabereki vese vakakosha. Pane zvatsanangurwa takutoona kuti baba namai vakakosha. Saka tinotenda memu nemashoko akanaka amuri kutitaurira. Saka chimwe chinhu chiri kundifadza nhasi unoyi ndechekuti chero makasiyiwa muri mega, you are still trying your best kuti vana venyu vaende kuma-universities. Your first born is an accountant, and mwoyo wechipiri ndi-engineer. Ndamaifundzisa kuti ipi yacho engineering yacho akaita civil engineering. Mwana wechisikana ndiye second born ndi civil engineer. Wavo last born ezvinezvi iri first year ari kuita medical, ari kuita medicine, ndo yaari kuita ari first year. Saka muri kuti tiri kuona zvinhu zvakawanda zvakakura pamusoro penyu. Saka nditangire kwatatanga kwega tichiona history yamataura yaya. Ndanyanya kufarira pamataura kuti ndakabuda ndisina chinhu, because kune vamwe vanhu vekuti chero even hama dzakasiyana siyana, pane vanhu vasingakwanise kuappreciate munoziva zvakanaka zvinoitwa nemunhu, kuti akange nhasi unoyu ndiri kunosvika pane pamuchaunzwa maviewers memurandu vakaenda pamusoro, vari pamusoro izvozvi. Saka asi chandoda kuti mubatisise ndechekuti hazvina kungouya zvakadaro. Vataura mufirst episode yedu vakataura kuti ndakabuda ndisina kana chandakandinacho, ndangoti kuvana ngatitorei magumeze, but mukaona kwavakabvira nepavari nhasi vakusanangurai nhoroondo yezvinhu zvakasiyana siyana zvavaita. But nhasi unoyu unogona kuona kuti mudzimai wanhasi anogona kuti handitengesi, ina handidi kutengesa, asi kunoziva mushana nekutaura makuhwa uri panext door nananingi vanosara futi vachikuseka, nekuti pamunoita mafriends 4 kana 5 muchitaiwa ndochikwata chedu ichi, pa4 ipapo pane vamwe vanosangana futi viga vachiriva futi uyu. Saka munee muchivengana zvokuti mangwana muchazenge maakutukana, maakutaura kuti aiwa yewe taakuzonzwa zvinhu zvakawanda zvinonyadzisa zvokuti. Asi nhasi unoyu you are not just looking at memurandu tichiti mudzimai akangobuda asina chainacho. Memu panapa ndiri kuona kuti tine inonzi Edinburgh International. What is Edinburgh International? Edinburgh International is a school yandakatanga ndiri ndega. Ndakura ndava teacher, ndaka-upgradewawo ndichiri kuZimbabwe, TIC, deputy head, kuita headmaster. But ndakarelocata to South Africa. Ndikasvikawo mabasa akasiyana, even rekoroba ndakatombokoroba, but vision yangu yakanga iri yekuti I want to maintain my profession.
ndandine chido, and kwandiri teaching is a calling by the way, and ngori taitamba ndaitotamba ndichidzidzisa vamwe. So ndakatsvaga kuti nditiche ndikwanewo musystem yemusouth Africa, ndikaita paperwork yaidiwa kuti ndipinde musystem yemusouth Africa ndikaticha. Ndakatanga kunoticha grade 4 kunorthwest kwainzi kuPotchefstroom. Ndakaticha ikoko kwetemi imwe chete, hazvina kundiitira mushe, bva ndasiya ndisina basa, ndichibva ndadzoka kuno Gauteng. Ndadzoka ndakaenda pane chimwe chikoro pandakainterviewa, bva vaona CV yangu bva vafara, ndobva vandiita principal. That's when I started rising. Ipapo muSouth Africa ndaitoitwa principal, ndaakutotongova ticha yemuno, varidzi vemuno vakutokawo nesu. Ndaiverenga, handina kuzorora. Unoramba uchiita tuma short courses uchi upgrade. Munhu wedzimai unozvi-upgrade kana uchida kuti urambe uri abreast nesituation, you upgrade yourself. Saka ndaingoita zvima short courses, ndichimboita zvema 6 months ndichidaro, but zviri related to education. So mugore ra2015 ndakaenda paTownnet, ndakanovhura Townnet Randburg, ndini ndakatanga kuita principal. Pachirejistwa chikoro ichocho changa chine vana 3, ndikakwanisa kuti pakavhurwa zvikoro because chakarejistwa vakaita enrollment yevana 3 muri muna December. January tichivhura chikoro ndakasvika paine vana 5 vainzi ndo vana, ndo chikoro chauri kunohedha chine vana 5. Ndakapiwa malist emateachers, ndikati nevana 5 nematicha esa muri kundipa ndinoitei. Saka ndakatanga kurikuta, kufamba ndichiadvertisa chikoro. Musi wekuvhura chikoro pakanga pakazara, vabereki vaitsvaga nzvimbo, tikapa vanhu nzvimbo. Takatanga chikoro tanga tatone ne100 vana. First day ndainroll, ndakapusha Townnet, gore rikapera. Second year mamunana June ndikati no, inini handingarambe ndichisenzera mwana wangu. Muridzi wechikoro anga ari director muZimbabwe, anga ine age nefirst born yangu naaccountant wangu, ndiye wandonziita boss. Hazvina kundiitira zvakanaka. Pamwe ainonoka futi kuti bhadhara, wendo uchinochema boss yerent hapana, kumwana wawakazvara. Zvakandibata-bata. I decided kuenda kunonamata. Ndakakwira gomo, ndakasanya for 3 days, ndisingadye ndisinganwi. Ndakaenda kuHedroberg, ndo kune gomo ratinononamatira. Ndikadzoka ikoko ndaudza Mwari kuti Mwari handichada kushandira munhu, ndaakuda kuita zvangu ndega. July ndakaresign, handina basa, handina chikoro. Anga ari June panovharwa chikoro, ndakabva ndati zvichivharwa ina handichadzoka, ndobva ndatovharisa. Apa ndichishanda ikoko ndainzwa kudepartment kuti zviri kufamba sei, ndanda netuma relationships nemasecretary ekudepartment nei, ndobva ndanosubmitawo maapplication forms angu, ndichibva ndatopiwa provisional registration. Ndakanga ndisina hangu pekutangira, ndobva ndatonotsvaga pane imwe chechi yeAFM pandakanzi aiwa shandai muri pano. Ndikavhura chikoro chainzi Hillcrest, ndakatanga neHillcrest tiri in partnership. Tikafamba about 5 years, pakatanga kuita maproblems napartner, kusvika takaseparata. Ndopandakadzidza kuti ndiri mukadzi, ndiri mbokodo, ndinozvimiririra. Ndobva ndatanga Edinburgh International. Nanhasi iri kurana, ndiri one. And congratulations, ma'am. Thank you I'm so very much. happy and I'm being Thank very you so inspired much. here. Women, I think we are learning a lot from Memorandu. And andatandisi kudzokorera bosita kuti tinzwe zvakawanda. Dai kwazvo zvanga zvichiita taiti tinotoswera zuva rese tichiziva bhozi aiwa inini ndakomborerwa zvekuti nezvinhu zvakawanda. Saka ndichitarisa jeni yenyu mother, ndiri kuona zvishuwa kuti nepamari zvishuwa zvinhu hazvingouyi, munhu unobva kunonzi from zero to hero, but zviri pakati apa zvinenge zvaitwa zvinhu zvakawanda, pamwe paunomborara nenzara, pamwe paunotukwa, pamwe paunoshorwa, but hautarisi zvese izvozvo, unoramba wakashinga uchiva nevision. Ndo chimwe chendabata kuti munhu ita vision muupenyu, haikona kuti ukasekwa kana kuti vamwe kutosekwa ngakukupe shungu kuti ndakasekwa nevanhu vaya zvandani chimbonomuka ndichinogara paya ndakandisubiye ndichisekwa, saka izvozvi zviregedza ndito idzwa shungu, zvimwe zvinhu ngazvikupe shungu muupenyu. Saka ndakatarisa ndichidzokera ipapa futi memu, pane zvandiri kuona panapa, ndiri kuona kuti imimi vataura nyaya yekunamata, ndakaenda kugomo ndikanamata, ndakatsanya for 3 days. Saka ndaona inini kuti you are evangelism team leader, muri futi wismo leader, muri futi secretary general, muri futi teacher wekumadzimai, handiti
muticha anoticha madzimai. Saka zvese izvi zvipana pandikuona kuti jack of all trades nai. Ndizvozvo hazvo. Ndiri kuona kune basa rakawanda. Chimbondibatsirai kuti mumbotisanangurira kuti kuchechi uko ndilida futi because apa ndiprincipal ndizve muchikoro kuchechi futi ndilida. Chii chamungatipa mungambotibatsirawo kuti kumadzimai ekuchechi zvii zvamungambotidzidzisawo? Ndinonyanya kufara kudzidzisa madzimai echidiki vari kukura, nekuti kuchechi kwedu kune mamwe madzimai akapindawo nejeni yandakapfuura nayo vakafirwawo vari vana vadiki. Ndinonyanyoda kurileta naivavo, ndo vatinoti mawismo kuchechi kwedu. Wismo richingomirira kuti widows and single mothers. Masingle mothers vana vedu vanenge vamitiswa, orambwa, oluza hope. But pandinodzidzisa ndinenge ndichidzidzisa kuti have hope, Mwari variko. And Bible rinotaura kuti shirikadzi dzechidiki kana zvichibvira ngadziroorwe. Saka ndinenge ndichivaencourage kune ava vakarambwa, ndinovaencourage kuti pawakakanganisa, don't look kuti wakakanganisirwa, look kuti pandakakanganisa inini ndepapi, then you upgrade, wogadzirisa. Ndinovadzidzisa zvakare kuti iro muri munyika mamuri, regai kumirira kuda kuitirwa, work, shanda nemaoko ako, upgrade yourself as a woman zvanambotaura. Ndinovakurudzira kuti namatai, manamata, moita, nekuti kutenda kusina mabasa kwakafa, Bible rinodaro. Saka ndinovakurudzira kuti ngavanamate vaine vision, vachikumbira Mwari zvavari kuda kuita, Mwari ovaitira, vobva vaita into practice. Yeah. And you are not only takubva pane chimwe chikamu tichienda pane chimwe chikamu, you are also a mother-in-law. Tine mamwe relationships ema-mother-in-law anonetsa. And what is your relationship like with your daughter-in-law? Accountant kauyu ndiye wamine muroora. Tinoziva kuti vamwe madzimai vanozengawa kuti inini ndakashanda, inini ndakasafira mwana wangu, nhasi wakuroora, hauchandioni, hauna chauri kundipa. Imimi, what is your relationship like nemuroora? Inini muroora wangu mwanasikana wangu. Ndinoti ndiye first born kuvasikana. Mwari vakandiropafadza nemwana musikana umwe chete. Saka pakauya muroora muna 2010 ndakatoona kuti tsitsi atoona sister achatomubatsira kumukudza. Saka ndakamugamuchira nekuti mwana. Ndikamuudza muroora wangu ndikati, iwe hauzi muroora, you are my daughter. I am not amwene. Zita rekuti amwene murelationship yedu hatiride. Ziva kuti kuna amai, ini ndozva kuti kune mwana. Izvozvo zvakatisa pamwe chete. Tinopfugama nemuroora wangu tichinamata. As I speak, atobva pano nevanhu. Vanoita tuma short visits, vanoita ma long visits, and we enjoy ourselves. Anondirespecta, ndinomurespecta. Ndakazvidzidzisa kuti mwana kana ataruda kuroora, ndo chido chake. Don't stand in the way. Usaita an obstacle kumarriage yake. Maybe nekugona futi kushandisa maoko angu, I didn't want to depend on my son. Even ndakamuendesa kuchikoro zvichioma, I gave him that latitude to say, bro, do your own things. Anozviziva kuti ukaona mama voti ndipo aiwa vasvika panguva yakaoma. Muroora wangu anotozviziva. Mama ndimama. Vanoda kuitirwa zvavanoitirwa. Inini ndinoziva kuti mwanasikana wangu ndapinda mumba make, ndaona maybe hamuchisina mameta akanaka emutoilet, handimbotaura kuti ko mameta emuri kushaya mari, ndinongopinda hangu musupermarket kana mumbuyi ndotenga, ndobigira paso esurprise kumuroora. Chero poto chaidzo dziri mufashoniwo idzi dziri kuitwa nevana vechidiki, ukaona asina, ndichiri amai vari able kaini, ndinongonotengawo Christmas gift mwanangu. It keeps relationships. Wow. Kudanana, nekurespectana, kungopanana chinzvimbo, nekungotya Mwari. Ndakaudza muroora wangu kuti relationship yedu ngaive yaNaomi naRuth, and this is what we are keeping. Beautiful. Second born civil engineer ndiye musikana ari kupinda mukuchata manje muna December. Chii chamakagadzirira mwana, chii chamakamutaurira kuti aende anoita, because ari kunoita vamwene futi. Saka ari kunoita sei? Makamutaurira kuti samai vemwana musikana ari kuenda kunoita amwene, because ndo marelationships anonesa. Saka ari kubva kwamuri samai vake, mai vake vane good relationship nemuroora wavo, iye ari kuendawo kunoita vamwene vake. Chii chamuri kumudzidzisa? Kana ndichitaura naye kubva musi waakatarwa charuda kuroorwa, ndinofamba naye jeni yandafamba, ndichimuudza kuti you remember zvakaitwa nemuroora wako nasisi wako
namai Ethan vakadai. That's what I expect you to do. Unoona kuti inini nasisi vako tinogarisana, haupopote, kungomukudza. And it starts from the day rawakamuzvara kuti waimudzidzisa tsika dzakadini. Idzodzo dzinokosha and zvinotibatsirawo isusu kuti mwana wedu kwaanoenda anonoratidza unhu. Haambotanga kungoita bhiza rinonopfachuka asina mbobvira akazvita kwekutanga. Saka takamurera semwana mumwe chete, expect all the best out of here. Takamupa dzidziso, vanambuya vake, madzimai hanzvadzi dzangu vari kumudzidzisawo zvavari kumudzidzisa zvinokosha zveupenyu semwana ari kunotanga imba. Vamwe vangatongofunga kuti takamurera sekuti ndiye hwani akabva aitwa zai, harisi zai. Takatomudza kuti kumunda kunoendwa, anotogona kusakura, anotodhiga, anoita zvese, mumba anotoklinawo. Hatina kumbomudzidzisa kuti maoko anorembuka. So takamudzidzisa kwekuti tine chivimbo chekuti kwaari kuenda haasi kunotinyadzisa. Tinongotenda Mwari nekuti hazvisi kugonekwa nesu tega. Taitopfugama timunamatira. Vana vanongoda kunamatirwa. Ndinoda kukurudzira madzimai kuti vana vanonamatira. Kana muchiri madzimai ari kubereka vana, waita nhumbi yako itoibata uchiinamatira, uchiudza mwana ari mudumbu zvaunoda kuti ave. Kana akura mwana, rega kupota uchimupa mazita asiriwo, nekuti tsara unomupa ndozvaanova. Taurira mwana wako mashoko ekumuropafadza achikura. Inini ndingati kuziva Mwari kwakandibatsira kurera vana kusvika tisvike patiri nhasi. Zvinokosha izvozvo. Vane nzeve dzekunzwa vari kunzwa, tiri kudzidziswa zvinhu zvakakosha pano. Ndinoziva kuti wedu yauda kukwana. Ndachikumbira ndisati tapedza mumbonditsanangurira zvakare. Pane zvimwe zvinhu zvatinonzwa kuti pane nyaya yemafavoritism anoitwa mumhuri. Vana venyu vakomana 2 then mune 1 musikana. Maivada zvakakwana here vana avava? Nekuti vamwe vanoti inini vana vakomana handina basa navo, wandinoda musikana because pachabviswa pfuma, ndichadya mombe yechimanda, ndichazofuga zvakati, imimi vakomana munobudisa mari kunze. Inini vana vangu ndinovada sezvandataura kuti abata wangu abata mwoyo wangu. Ndinovada zvakafanana nekuti vese vakabuda mudumbu rangu. Hazvina basa kuti uyu ari kuwana uyu haasi kuwana. And chandakagona ndakavaumba ndikavadzidzisa kudanana ivo pachavo. Izvi takazvigona nekuti taigara pasi tichitamba magames, tichiseka tese pamwe chete, zvakatibatsira kuyanana izvozvo patiri kutogadzirira injini yavatinoda kuburitsa. The brother hatitombonzwisisa, ari kuona ari on cloud 9 because the sister has done well. The young brother ari kutoti hey, you know, we are all happy as a family. Kungogara muri murudo ndo kunobatsira, kugara muchidanana. And vana havafanirwa kushowewa favoritism because once wangorakidza kuti unoda uyu hauzive effect yazvo. Imwe effect inoitika kuvana vakaziva kuti uyu mukuru ndiye ari kunyanya kudiwa. Tombota muenzaniswa ngekuti vanoti ndoda accountant, uyu asati aachiva uyu anotofunga kuti saka inini am useless. Tato remove that self esteem maari, moral yake atove demoralized, haachagona kuachiva nekuti anenge achikuti inini ndinonzi handina chandirogona kuita. So the best thing, garai pamwe chete, farai mese, sekai mese, tambai mese. Vana vangu inini even ye accountant achiroora taitoseka vasikana vake, tinosekana zvokusekana zviya. Vaitosvika pekuti but mobs mimi pamaida mudhara vaiti muri kuitei, you know, such things. Ezvinezvi uyuwo aroorwa, takatomudza kuti ukangouya nemunhu asingaiti unongotiziva pano tinoseka. But izvozvo tinge tichita kuti tibatsirane, vana vakure tichingodanana. That's the best thing. Ida vana vako zvakafanana. Vana havapiwe zvipo zvakaenzana. This is why muri kuona uyu ndidokta, uyu ndiinjiniya, uyu ndiani. And isusu takapiwa muroora wedu anobatawo namaoko ake, haana a very high qualification, but akaskopinda musystem akatoziva kuti pano panoshanda, totoshanda, tototsvaga mari, anoitsvagawo zvandinoita. Oh, beautiful. Ndiri kuchandifadza maviewers ndechekuti vanaka pane zvinhu zvamunoita zvese muupenyu, mukaziva kuti zvinhu zvamuri kuita muri kugonera mubereki wenyu ari kufara here nazvo, mune maita chinhu chakanaka zvinovachengetedza. Mukaitawo zvinovarwadza aiwa vanogona kunge vachitova kutozorwara zvokusonzi mabp zvaizva vane vazviwana kubva kuvana vari kuitawo zvinhu zvokuti tinoziva kuti shungu tinenge tinadzo hatikwanisa kuita zvinhu zvakafanana sezvataurwa namemurandu pano, asi mune mumwe ane chipo chake asi anzi aiwa vana
yavaratidzwe kuti uyu ndiye anodiwa, hazvina kunaka. Ida vana vako vese vane zvipo zvakasiyana-siyana zvavakapiwa naMwari. Saka aiwa tinokutendai maviewers, rambai muchilaika, rambai muchisheya, rambai muchisubscribe kuti musarasikirwe nezvakawanda zvatinazvo. Thank you so much.